Saka kana ivo vakurangarirwa negovernment vachinzi vanotendwa vanopiwa zvese vachita sei isusu tichipwanyirwa dzimba nesuwo tinopedzisira takutoti pasi nemaveterans. Ndini ndiri kutodaro panapa. Kulient TV tibatike zvechopu Kulient zviri sezvako mufana wami uri bohere. Ndakumbotaura zvishoma pane hama dzangu maZimbabweans. Mamuka sei nhasi vana veZimbabwe? Inini ndiri ndiri right kuno kwandiri. Ndoda kuti ndimbotaura nemi tichionesana zvinhu zviri paground. Inini handidi kunyeberai kuti munyaya dzese dziri kuitika munyika medu umu handina side randinotora. Inini side ndinaro ende handimbofa ndakachinja kuti ndinotora side revari murevolution. Inini ndiri mugeza revolution chaiyo chaiyo, kwete zvekumbotamba kana kufungidzira. Ende ndakatokwana murevolution, hapana kana chandakasiya. Ndakapfeka zvangu zvese ndikazvikanda murevolution imomo, ndo mandinotowanikwa kwandiri. Saka kana ndichitaura ndinongotaura chete zvekuti ndikwanise kukurudzirana nevari murevolution, nekuda kuonesa vamwe vasati wapinda murevolution kuti chii chakamira mumazuva edu isusu. Nekuti nyika yedu yatiri kurarama isusu tiri kurarama nyika inorema zvimwe zvisingatomboita. Pane zvakawanda zviri kuitika munyika medu umu zviri kuda kuedza kugadziriswa nenzira dzechidofo negovernment iri kutitonga isusu. Ipapa ndinonzwa kuti kune motikari 40 dzakanzi dzinoofewa war veterans nedzimwe nyaya dzematitle deeds dzakanzi dzinotaurwa. Mari dzimwe dzakambotaurwa dzichinzi dzinogona kupiwa vanhu. Zvinhu zvese zviri kutaurwa negovernment yaMnangagwa zvishoma. War veterans ndakabvira kare nchitaura inini kuti havaziriwo vega vanonzi maZimbabweans. Saka kana ivo vakurangarirwa negovernment vachinzi vanotendwa vanopiwa zvese vachita sei isusu tichipwanyirwa dzimba nesuwo tinopedzisira takutoti pasi nemawar veterans. Ndini ndiri kutodaro panapa. Handisi kumbotaura nyaya iyi ndichinyengerera kana kusekerera vanhu pazvinhu zvisina nebasa rese zvinenge zvichiitika munyika. Isusu takatarisa isusu vanhu vachitambudzika. Saka mawar veterans pamuri kutambira motikari idzodzo, musatambira motikari idzodzo muchiti nekuti imimi mazikanwa kana kunzi maverengwa kana kunzi mayeukwa, ivo vana venyu vachifira mukati menyika dzakasiyana siyana. Vanhu 40 kupiwa kwavo motikari hazvina zvazvinobatsira munyika, nekuti tinonzi titori something like 2.6 million kana kutopfuura vanhu vanonzi chete maZimbabweans anozikanwa ari registered semacitizen nemunyika yeZimbabwe. Saka kupa vanhu 40 motikari hazvina zvinobatsira kupenga pamberi pevanhu ikoko, kuita zvinhu zvinotokunyadzisai imimi zvigananda zveZANU-PF naMnangagwa mudhara wenyu. Zvekupa vanhu matitle deeds mutemo wekuti munhu anofanira kupiwa title deed panenge achigara nekuda kwokuti ndiye muridzi weipapo. Tisi varidzi wenyika tinofanira kutopiwa matitle deeds pane kupwanyirwa misha yedu isusu patinenge tavaka isusu totizira kupi. Saka hatifanirwi kuti tinzwe nyaya yematitle deeds tobva tatanga kuiridzira muridzo nekuiomberera maoko. Vanhu vanofanira kupiwa matitle deeds. Vanhu vese 2.6 million maZimbabweans anofanira kuwa nematitle deeds epanzvimbo pavanogara than kuti vapwanyirwe dzimba dzepanhu panogara. Ndini ndiri kutodaro. Saka hapana zviri kunzi zvaitwa kana kuti favor iri kunzi yaitwa neZANU-PF nhasi yamunoda kuti mutiisire panews muchititaurira kuti hanzi kune vanhu vapiwa izvi, kune vanhu vapiwa izvi. Hapana kana favor yatomboitwa, nekuti it's a must kuti vanhu vawane pekugara munyika mavo, nekuti nyika ndeyavo. Inyika yemadzitateguru edu, haizi nyika yakwaMnangagwa. Ndini ndiri kutodaro futi. Vari kupiwa mari vari kutopiwa mari vari vashoma, because totofanirwa kunge tese tichitopiwa mari, nekuti mari iyoyo ndeye munyika medu isusu, haisi yemunhu, haisi yaMnangagwa, haisi yakuda tagwirei, haisi yaWicknell Chivayo, haisi yamatema danda mari iyoyo.
imari yenyika. Saka tinofanirwa kuti tipiwe tese isusu tikwanise kudya tichiguta, tichisiyana nekugovana mari yemaresources emunyika medu, kwete kuudzwa nonsense dzekutaurwa kunzi hanzi kune munhu azotengerwa motikari, kune munhu azopiwa mari yakati, kune munhu azoitirwa chakati. Unenge uchimupa uchiti ndiye ani, saka vamwe vanhu vanenge vari anani kana uchigona kusarudza munhu wani waunenge uchiti iwowo unenge uchimupa mari. Wai iwowo uchipa vanhu mari uri kuiwana kupi mari yacho? Nekuti mari ndeyenyika. Saka hatidi kuti tiudzwe zvinhu zvisina kana nebasa rese. Makaita zvinhu zvamakaita mukati menyika yedu, kutena nyika ino iyi kuita nyika yekuti vanhu vanokwanisa kurarama nekuombera vanhu, nekuti imi makabvuta mari yese yenyika, mukabvuta maresources enyika, mukabvuta land yese yenyika, muchizviti zvese ndezvaMunangagwa. Makabuda panapa mimi vanhu veZANU-PF muchianaunza nanhasi muri kunongo anaunza ivhu nderaMunangagwa, mvura ndeyaMunangagwa. Akaiwana kupi munhu akabva kuZambia? Imi munganditaurire kuti muZimbabwe Munangagwa asati akugara muZimbabwe kana kuti vanhu vekwaMunangagwa asati vauya muZimbabwe manga musina mavhu, manga musina mvura? Makazviona kupi zvinhu zvamunotiitira izvozvo vanhu veZANU-PF, kuti mimi munotora zvinhu zvese mozviisa muhomwe dzenyu? After that makuda kuti isusu tikunyengererei kuti mutipe zvinhu, kana kuti munonyengerwa nemunhu momupa zvinhu moti vamwe vanhu tinyengerere kuti tikupei zvinhu? Sei muchida kucreata kingdom, muchida kuzvigadzirira umwari? Muri kuzviita magodzi mukati menyika yeZimbabwe. Zvakambobva kupiko izvozvo? Nyika yedu yaitungamirwa nemadzimambo nemadzishe zvakanga zvakanaka, asi izvozvi zvinhasi izvozvi maakutanga kuti simba rese rinoiswa kune munhu wani anova ndiye president wamakasarudza mimi nekuda kwenyu. That's nonsense. Client, ndiri kuda kuti usende audio iyoyi nekukurumidza. Ndoda kutoti masikati inge ichitonzwikwa nemunhu wese kuti that's bullshit. Vanhu vese zvinhu zvese zviri kuitwa izvo nevanhu veZANU-PF hazvina zvazvinobatsira vanhu 2.6 million vari kutambudzika. Kana muine nharo izvozvi endai munobvunza izvizvi. Murwizi rwakazarawo nevanhu, Limpopo yakazara nevanhu vari kuyambutswa nezvikepe kuenda kuSouth Africa kuenda kunotsvaga mabasa. Monditaurira imimi kuti kune vanhu vakapiwa motikari 40. Ko vari kutiza mukati menyika vari kutizei? Vari kuchema vachiti tiri kutambudzika, vari kuchemei kana imimi muchiti mune motikari dzekupa vanhu? Pamusoro pazvo maakutopa vanhu futi motikari 40 muzvipatara musina kana nechinhu. Chiri kunetsa muZimbabwe medu umu kushaya motikari here, kana kuti tiri kushaya mishonga muzvipatara needucation iri free sezvinofanirwa kuitwa mukati menyika? Kune vanhu vangani vari kutambudzika izvozvi mumaruzevha vachishaya chekudya? Kuna vanhu vangani vari kutoshaya zvekuita mumaruzevha chaimo chaimo kumamisha uko? Hakuna kana maprojects akavhurwa akanga achinyepwa kunzi youth ichavhurirwa maprojects nezvese. Hakuna zvinhu zvese izvozvo akanga ari manyepo. Nhasi muri kutitaura kuti munopa vanhu imimi 40 nekuti mawo veterans hamunopa motikari 40. Izvizvi vanhu vachembera vachiri kuda kuita chii nadzo motikari idzodzo? Dzinosenzei? Dzinovapa mari here motikari? Dzinovapa kurarama kwemhuri dzavo? Chii chavanogona kuita nemotikari idzodzo dzamuri kuvapa? Vanhu vari kushaya pekugara muZimbabwe, muchivapwanyira dzimba muchiita sei? Maakutanga kuti uyai muti nyengerere muchitinanzva bhutsu kuti isisu kuti tigone kukupai pekugara. Zviriko here izvozvo mukati menyika yavo? Vanhu vakaenda kunze kwenyika vakanozvisenzera mari dzavo, vakatumira mari dzavo kuti dzivake misha yavo, vachitengeserwa land nevana venyu nemaagenzi enyu imimi amaituma vachivhura maoffices mumabuildings enyu. Mapedza maakutanga kuvataurira kuti tizai taakuda kupwanya dzimba dzevanhu vaya, nekuti makanga mazviona kuti dzimba idzodzo dzakanga dziri dzimba dzakavakwa nevanhu vakawandisa vaibva kunze kwenyika nevanogara kunze kwenyika nemadiasporans. Nekuti hamusi kuda kuti vanhu vanobva kunze kwenyika vadzoke munyika yeZimbabwe. Madiasporans hamusi kuda kana kutombovaona mukati menyika yeZimbabwe, just because munozviziva kuti ndo vanhu vanouya vachizoudza vanhu, vanoenlighta pfungwa dzevanhu kuti vanhu vazive kodzero dzavo munyika yeZimbabwe. Zvakambowanikwa kupi izvozvo kuti nyika inomanikidzwa vanhu kuti vanyengerere, kuti vanamate president, kuti vanhu vagone kugara zvakanaka mukati menyika? Pamusoro pazvo vari kukunyengerera, vari kukurespecta, vari kukutya, vari kuita zvese. Wafaila futi kuvaprovidha maservices anodiwa, mabasic services anodiwa munyika. Vanhu vari kungotambudzika, vari kungotiza day and night. Hapana zviri kumboitwa mukati menyika yeZimbabwe. Kana muine nharo, fambai mumaruzevha, fambai kumakona ese, fambai mumaprazi meso, muone kuti chii chiri kuitika. Pana kana nedevelopment iri kumboitwa mukati menyika yeZimbabwe.
munoda kuita basa rekuda kuita basa rekutoti munoita 1 week mwedzi wese muchiita basa rekuadvertisa chitrababulus cheche chine basa rechitrababulus cheche chinopa chii kuvanhu izvizvi vanhu vari kuguta here nekuti makavaka trababulus ipapa ndikabvunza vane zimbabwe kuti vangani vakaemployiwa pakavakwa chitrababulus apapo munotaura kuti muri vangani vanhu imi mayouth eZANU PF wacho munozviti muri mayouth eZANU PF munopaziva here munoziva kuti pakavakwa sei isusu tinoziva kuti nyika kana ichivakwa youth ndo painotowana basa infrastructure painenge ichivakwa mayouth ndo paanenge vachiwaniswa basa ipapapo saka vangani venyu vakawana mabasa pakavakwa chitrababulus icho chinoshamisireko chiintersection icho pindai munyika dzakaita semunana South Africa zvimaroundabouts izvi zvemaflyover izvi zvakazara kubva mumesina kusvikira kuDurban nekuCape Town uku Eastern Cape kwese uku ndo nzira dzenyika yese imi muri kutanga kutaura nezvetrababulus nhasi kuona kuita kunge sezvinhu zvinoshamisira zvinhu zvinakana nebasa rese izvo vanhu vachitambudzika vachifa vaine vana mudumbu kutadza kushayirwa kana nhingirikini manhingirikini ekuti vakwanise kuitwa maoperations vachikwanisa kusunungutswa vana madzimai ane nhumbu nanhasi ari kungofa munyika yeZimbabwe motitaura nezvetrababulus panapa motitaura nezvemotikari 40 rekedzai ndikutaurire vana veZimbabwe musambovharwa nevanhu avo masi ndo iri kutambudzika vanhu vakawanda ndo vari kutambudzika vanhu vashoma ndo vari kugona kuimpreswa navamunangagwa havana vanhu ZANU PF haina vanhu ende haigoni kuti impresa tese just because vakatofeila pavakatanga kuda kutora nyika vachiisa mumaoko mavo vamunangagwa vakagovera nyika kuna Natagwire nezvigandanda zvesezvo wachiti mese batai mari ndimuchazenge maakuzoita madevelopments mukati menyika muno mukuita sei ndokubva vanhu vavo ndokubva varasisa izvi zvinhasi vanhu ivavo vakuti mari ndedzavo mari dzakatanga kudhirowewa muRBZ mumagold zvese zvikatengeswa zvitengeswa nemablack market zvichilutwa zvese munozviziva vana veZimbabwe vachitraya kuda kuedza kupana vachipanana mabasa iye nekabhineti yake mudhara uyu vachipanana vachigoverana zvimanhingirikini zvekusmagula zvakazopedzera zvazolika kunzi weekend ndo vanosmagula nana Mike Chimombe wese ndo rakanga riri basa ravo kuinclude ana mufana Passion Java wese takazvinzwa zvese zvine vamwe vanhu vaibudisa vachilika nhingirini social media tinogara tiri panapa nekuti ndo panobuda news dzechokwadi panapa saka hapana zvamunombotivhara muchiuya panapa muchitiudza zvinhu zvisina basa ende vanhu veZimbabwe kana muchida kuona kuti munhu uyu ari linked zvakadii kuchimudhara chinonzi Mnangagwa ichi tarisai muone zvavanoita kana vachinge vari muZimbabwe vanoita chero zvavanoda. You still remember mimi wikino Chivhayo Mike Chimombe kana asingakanganisi naPassion Java vakauya vanonzi vakasikonoita zvinhu vakandorova munhu munhingirikini uko kurova munhu vakaita zvinhu zvaanoda nemunhu vakaita sei vakamutorera mafoni ake vakamuita sei makambonzwa vachinzi vakasungwa even a single day kunze kwekutozoti pavakazenge vakuzofarisa na Mike Chimombe pavakaenda Moses Mpofu vakutanga kulika vachinetsana naChivhayo nekuti Chivhayo ndiye mwana waMnangagwa ari pamoyo pake nhasi ndo pavakazotanga kuzosungirwa nyaya iyoyo havana kumbosungirwa zvinhu zvakawanda vakasungirwa nyaya yekukonfranta Chivhayo nekumushungurudza chete havana kushungirwa corruption sanyeberwe zvinondirwadza stereki kunzwa vanhu vachitaura zvinhu zvisina nebasa rese vanhu vachiita basa rekutiza munyika umu vanhu vari kumhanya munyika umu zviri legendary pindai mumabhodha mese umu vanhu vari kutiza vachienda kunotsvaga pekugara kune dzimwe nyika dzimba dziri kupwanyiwa nhasi munhu anotaura zvematitle deeds minda iyoyo vanhu vakaipiwa naMugabe kudhara chii chinoshamisira pamaovetereni ari kugara maminda mirefu avakatora munguva yaMugabe zvine basa here izvozvo ivhu rakauya naMnangagwa here mvura yakauya naMnangagwa nhasi zvinhu zvese zviri kunzi ndezvaMnangagwa Mnangagwa ndiye anokontrola ivhu ndiye anokontrola masoja anokontrola mapurisa anokontrola mvura anokontrola zvamunodya imimi anokontrola minda yenyu anokontrola machifu yenyu akontrola madzimambo yenyu imimi chii chakadaro makamboiona kupi nyika ine mutongi akaipa kudai kupwanya chinhu chawakwa mamiliyonzi nemunhu chivindi chakaita sei ichocho musanyeberwa vana veZimbabwe vanhu vakawandisa ndo vari kutambudzika vanhu vashoma ndo vanotanga kuzoimpreswa vachida kuitwa zvinhu zvisina vachiitirwa tunhu kudiki tusina kana nemusoro zvangofanana nekuita basa rekungoita zvekutengera vanhu motikari zviri kuitwa naWikino Chivhayo cheche motikari idzodzo dziri kuitei
unotengera munhu asina kana nebusiness Fortuna GD6 yekuitei nayo munhu iye aine nzara dzavainadzo vanhu ivo vari kutengerwa motikari maFord Ranger machichi. Mukatarisa vanhu ivo havana kana nemisha yakanyatsovakwa zvakanaka, vana misha yakakwana, vane zvinhu zvakawanda zvavari kutambudzika stereki. Uri kuvatengera mazimotikari ekuti vaite chinawo. Vanhu havasi kutombolasa kana ma3 years vaine motikari idzodzo, vanenge vakutotambura vashaya kuti vodi, vanotya futi kudzitengesa futi motikari dzati nekuti munovhundutsira. Hapana zvinhu zvamuri kumbotiitira mukati menyika yeZimbabwe kana musati magadzirisa nyika pane zvinhu zvese zvairi kuleka. Tiri kutambura isusu munyika medu imi, motitaurira kuti hanzi munotiimpresa nekuti mazopa maovetereni 3 zvimatitle deeds zveminda mirefu yazvakapiwa naMugabe. Putsek mani imimi, musade kutijairira. Nyarara